For these and more stories, tune into Zim News Bit TV with Robert Tafumani. Baba ndilipulire bachera nemukadzi wenyu muri kuti kudini ndoshayo ndikindo chini kuti yakangoshandiswa nawo kushezwa kuno sana muraya manje pamsoreveda ndokumane mumontane 7 years ndinayo saka pa 7 years ndinayo handina chinobatika nechioneka nguva zhinji zvaanoringisa handina chanokubata ndofunga tichitanga murume akatanga kundiroora ndikawirirana nazvo zvechokwadi haana kuda kuita zvemusango akasvika pamba pedu akatambirwa mune zvakanaka andosvika pamba saka zvaanoita ndekuti vanouya vachinditora tobuda toenda out toita zvatinotaita. Haleluya. Vana washura zvinzwa mazino. Kumbiro muta ini ndimwe vane dambudziko. Vana ndo vanotonga. Saka makaruma mazino. Mukuti matarenzo zvamunoita. Tinobira panze. Mukuziwa. Unless amai kabutu. Yamugara pamite musondosi. Saka taurisa hiyo. Saka vanosvika pamba nonga zvinoitika pane murume wangu handina chandiri kubata nechinooneka mushure mekunge kuti murume wangu anosvika pamba pedu haana kuda kumira kusango kana kuti akati semunhu mukuru ndiri pachokwadi kuda kuita sei chekuda kukuroora zvechokwadi ndakagutsikana nazvo. Saka zvavanoita vanoti vakauya vanonditora toenda kana kusango kwatoenda tonofara ikoko todzoka undisitsa pamba chero nguva dzavafunga kundisiya pamba. Saka ndofunga ndakazosvika pakubvunza kuti ko sekutaura kwenyu kuti muda kuroora saka zvakamira sei. Ndofunga vakambosvika nguva yekuti takazomboenda kuHarare. Saka taakudzoka kubva kuHarare tasvika paBlue Ridge ndobva waona pane posta yemastenzi ndobva nditi ausida stendi here ndikati stendi ndoida zvikanzi chitora nhamba dzekufoni kana wafona ugozondiudza kuti vati kudii. Zvechokwadi ndakafona ndichirekodha audio yangu ndobva ndavasendera ndobva taakuratidza zvinzwa. Hapana pera 3 days ndobvanzi paseke kwaita fumwa mastenzi ndobva ndazvigamuchira futi ndobva ndafona ndobva ndarekodha audio ndobva ndasenda tokanza ndikataona kuma next week ndobva taazvakanaka ndobva tagara ndikangoona mumwe wangu akangonyarara ndofunga mai vangu vakasvika pakubvunza kuti konai mwanangu inini ndinogara ndichirwara ndichafa ndisina kuwana pfuma kana imwe chete zvinosezvo ndi mwanasikana wangu. Saka murume wako ari kuti kudii ndikati inini mama ini zvakundinetsauna handichazvizwisisa ndofunga vakatuma saura wedu ndobva aenda kune ava vakanotaurirana zvakanzi ai urongwa ndikuziva ndikuita sei ndiri kugadzirisa vataahora zvakanaka zvechokwadi ndobva tambogara ndofunga vakasvika mungo kuti vakazombondisiya kwegore rese zvekundidhamba zvezvi vachingoti vachingofona kana wafona nenge ingori hundo pafoni takagara gore rese ndobva vachizodzoka ndobva vachiti ndidafuka zvekutokuroora zvemachokwadi. Saka ndingaone sei sekuru kuti nditaure navo ndizoti kwenyu munoita sei vakapa nhamba dzasekuru vangu hanzodzi yamama wangu ndobva vataura ndokanti sekuru ini kuroora zvikuru ndinoda asi tinoitira anoteerera mafuro. Saka inini kuti ndiri muroori haipabvata sei panoitsaka zaneshanje dzinotondibvunga sekuru akati nyangwe mbuya wako andinawo ndivanotova neshanje ukuona mukadzi achikuita shanje anoita sei anokuda ndobva taaura iti ndobvataurirana pai ndobva ndagara ndobva vakazoti ini ndafunga kuitira project nkuru ndikati zvakangonaka ndofunga chokwati takaenda panonzi pagaparapo tikamboona matanga ndobva hapana papaiti ndobva tazoenda along Shamba Road Harare Road taenda pakanengoni tikaratidzwa kuti matanga vakati aiwa panokananaka. Saka toti munhu wepapo pamatanga pakanyiswa kuti uye ukada kuvaka matanga abhoko saka iwewe wochitsvaga pekuvakira munhu wako paanogara andobvataurirana pai ndobvata zvakanaka. Ndizoona mumwe wangu ndobva ngonyarara futi ndipo ndakazombobvunza futi inini zvandikone zvazvinaka na direction. Saka zvakamira sei zvikanzi iwe unoprobleम kuti unomhanya iwewe
yoendimire ndipinguwa ndikati alright ndobva ndanyarara. Alright mama. Nyaya iri kunze kuti amai vakaburwa pachena nguva yemadanana yareba vasina zvobatika. Hapana. Ndipo pane nyaya. Vakuru vangu zvakamira sei? Anzi nemudzimai ndimire papi? Kumsori munoiswa kaasekura. nyaya iripo apa hapana zvikuneka zvaari. Nyaya inoita muwangu ane mafuro. Pese paunoda kuita something uchita something akaona une munhu akati waguwa what yese ndoziva kuti muradzokwani handingi anoita zvakada zviri zvimanyepo. Saka tinoita something taka kutoita pakuda gowa. Ini ndogara kwakedyo ndinobatsira vanhu vakawanda zaibvawo nenguru ndakati nadzo zvese zvakapera zvakati mboni yemakuhwa ake mukadzi anonyepa zvekuti kana anyepa anopedzera kutotora guwa rechokwadi opedzera kuita hasha opedzera kunetsana nenharaunda yese. Ndozvonidzora sure izvo zvinodzora sure nekuti ini handingatore mukadzi. Saka mubvunzo wake ndokuti ndimakuhwa ake angamudira akamira pano. Ndaitira kuti maybe angakurowa akadzora mwoyo. Ndaimuda mimi maimuda kase zvinezvi nemakuhwa akadai for instance akauya kuno usingazive muza zvinorezvo ndiri zikufo usiku akauya kuno akatamangara nyaya iyi ikazofonirwa naye ndimuturwa mambo kuti ndiwe munozwa muradzikwa here ngati ngazi pane munhu anonzi Philisa andifonera ane nyaya nemutulo amusuti azobatika anzi ndakamira papi ini ndomuda ngaite improve on his social nyaya dzake. I think 6 years. Mune chimwe chete chamungataurire dare kuti ndinzwewo dare ichi chandikamboitira chinobatika ndechichi. Andambopinda tese nemaproject emene. Amubvunzani. Chinobatika chamunoti inini chinobatika ndechichi chandakaitira mukadzi chinoita kuti dare rionoshuwa kuti zvamuri kutaura inini kusaidi kwenyu kuti uyu makuhwa ake anoparadza pfuma ndakandoitira chakati akazviparadza nemakuhwa ake. Apo handingataure chokwadi kuti ndichichi nechichi nekuti zvese zvandakaita ndichiti zvivake munhu hapana chakabudira. Maitaura chete nemuromo. Aiwa taita baba toita ende toramba kubudirira. Ndakateerera kamutaura. Shuwa kutaura maitaura musida kuita ichi. Aiwa pamusoro ndiwo kunyepa kuya kunotaura mukadzi. Taita something along those lines. Baba inini murupangu andifunga masoro chena tabvunza kuti manzi chii chamukamuitira ndakaita project yakati yakazofa hayi ndakwanisa kuita vabvunzei tobvunza kaizvozvo ndakaita zvakati nyaya iripo yaisi yemaprojects nyaya iripo anavaisi maprojects andikurechi inini mati mukadzi wangu mutomuda asane makuhwa ndizvozvo inini ndakachibvunza masadari mamuchabvunza naye mababa 7 years kwazvarwa mwana wegredituka kopesa bapfuno nezvakanaka zvamuri kuita pambarudorwei ndinopawo kuti munhu anonyoroorwa mukuitirwa nani kwakuru ndine mudzimai mukomba kouchi girlfriend shamwari saa munomuda here sechii seshamwari zvadaura zvozvaurwa nemukadzi zvakudwa pachena saka muchiri kuda here shamwari yenyii kuroora kutamba naye kuitsire nokuti ansati ainayo neshamwari igirlfriend saka ansati arichi saka girlfriend mukufungei asisi ndo pamada kuziva mumumhanya munda wakarimwa adhaa chitaurai sei sechii sokumuroora here pasi girlfriend taigona kusvika kukuroorana but nyaya yake makuhwa nekuzora pamusoro paiyo nyara raivanhu pamusoro yakati tifungidzei
Dai mambo na buta. Baba. Dari mwana wenyu. Achitua sasa izvozvo. Mainzi wose. Semu mukuru. Toda decision wani. Aitambisira mwana wangu. Yes. Mamsoro. Mukuramba. Mamsoro ino. Achitamisa mwana. Sangana nemubvunzo baba. Mamsoro ino. Baba. Sangana nemubvunzo. Ayo. Pindurai. Dari mwana wenyu. Ari kuitwa izvi mainzi wasei. Azvaindorwadza. Zvakurwadza. Zvaindorwadza. Kwa izvo zvimukudzwa usei. Sezvo muri mukutambisa. Mukudzwa usei. Pamusoro iyi. Apa tichirana vamutambisa. Handisi kumutambisa mwana. Aiwa, asi kumutambisa. Ndikutwaya kupita chose kuti tibudirire zvimwe. Ndikutwaya. Unaomba kama projects zisingade uroora. Handinotanga waroora uzita project. Saka kuti mukuita vice versa. Mukuita project muzoroora. Aiwa. Kugadzirira kwe kutsvaka kuti ndete sei naye. Ndinoda kuti vanhu vadzidze zvakanaka kubva pamunhu nekukura kwamaita. Tiri kutoona kutoti amuko ruzivo rwacho rutori rushoma, vana havana chavanodzidza kwamunhu. Pamusoro ndiri kuda kubvunza kuti baba girlfriend renyu munoridani? Mubvunzo. Chii chinoratidza kuti munomuda? Inge ndizvozva kutaura vanhu mazva. Zvamapurisa kufenda. Chiri kunetsa ndechekuti baba hamusi kubudira dare pachena kuti ndakambomuitira project yakati akaidonhedza nenzira dzakati plus maproject ayasi ndorudo. Ndaita dambudziko amuradziko ndaita dambudziko neni. Ini ndakudza rumubvunzo womwana uyo wanga wakanaka kuti ndoda kubudirwa pachena. Wanga wakanaka sei? Wanga usingade project kana case study hapana. Kubuda chiti kuti dzimai ndine 7 days. Unozoti wandiye uchidza zvonorora mangwana mambo zvikunorora chi basi mwana uyu anondigumbura chakati ndiwo wangu anondigumbura number 1 number 2 number 3 kasi ndiyakona norora ndiyona norora musi wakati kasi ngaagadzise pakadai aite mudzimai wangu wechipiri nokuti ndozvandada kunoita maita mabva mapfiza zvandaida kutaura Inoite vanoita zvakanaka matobatsira kuti mabatsirwa ndonyaya yacho aiwa zvafara zvisakauya kudai kana mabatsirika mazwi ndabva kwandiri ndada kunzwoei aiwa ngatinini kuti tiende mberi nezvedu ngaite improve magariro anoita nevanhu vachinye makuva ngasiye makuva then inini mbenza mberi zvakuta ngatinzwa vakasudza roko mati mukuru wangu kuona mukuru wangu vakadzi vakuita vakavuta saka vakazvawo zvaanaiti vakutya kubudira mumwewo pachena kuti hai ndakabvuta ndichada ndonyaya ndaona chiri changamberi munozati vanhu vanofungatira zvinhu zvavasingapedzi ndisapakaziswa izvi chishona roti anodzwa nduru uri kuda uchidya but iwe hausi kunotokuita sei wakuzoenda muurwere mani wakubrema kuti ndakuenda kwadhokta apa pasina urwere apa zvakupedza dambudziko reurwere wamuda kuzvika baba uyu mwana mudiki anoda murume anoda zvinhu zvinobatika zviizvo nekasisi manzwa zvamakuita kudarire apa achamanzwa asitatanga kutaura chipedzisai tipinzira kumedari mwana ada kudirwa pachena uri kuti kudii tipedze dare ndakangotarisira kuti vachapa dheti sokureva kuti vachitenderana nezvamataura imi chipai dheti kuti mambo musi wakati ndofanira kuti ndiite zvakati nokuti mawirirana nezvataurwa mukati aiwa zvamataura ndezvakutoriwo mupfungwa manga neni amuzorerewa kuti ndipe date iye asati achinja vaitiwa
hakuna chamutadzirwa baba nomudzimai chamataurira dare tirikuzvei mukungoti makuhwa izvozvo tingateere kuti makuhwa totonga izvozvo toenda kumba kwedu tichiti tachitonga nyaya yekuti makuhwa hatina kwatiri hamuna kana chimwe chete chamataura pamakuhwa iwani kuti akandiitira makuhwa okuti zvikanditadzisa kuenda kumberi pane here pamakuhwa ake chikakutadzisai kuti murarame zvakanaka kana kuti chakadhistebha pfuma yenyu kana kuti chakadhistebha rudo rwenyu zvakawanda taurai tini ndingapedza chimwe chete taura zviviri kana zvitatu alright tanzwa kumonza amuradzi vani isusu pachivanhu chedu isusu vari vese ka 7 years pamutemo wedu wechirungu wabuda mazuva ano vari vese ikazemuru saka inini ndingoti baba vari kuisa nguva nokuti mangwana vanongoya kudarira mama vongoti ndikuda pfuma yangu vemwena wangu vakugarwa naye nani makaenda kumbaka makaonekera vanondiziva kumba sani zeshamwari mwono aita sisi kwamuri anyarare kadzi mukumbuda kababa ndiyozvo amai azokudai abudiwa pachena ndokudai ndiyozvo munodii amai andoziva sei kuchiri kufunga kai pamusoro ndindi kumuchengeta mwana ndindi kumuchengeta zvese zvaara zvandini saka unoite sei aina handinachatotumiti zvati mupe dare ugoho kuti aiwa uyu munhu ndiri kumuchengeta sikasasara vabereki vakavasita vacho saka ndavafanira kuzadzisa kuchengeta kuna kana basa rese kana imbwa yangu inogona kuti vaipadhuze pangu vachitinetsa ndiri kuichengeta ndiri kuruma vanhu so zvakundiudza izvozvo ndagara vanhu toka nyaya dzakadaro vanhu varikungochengetana asito zvinoita tsika dzedu dzechivanhu kutara kwokutenga chikafu ndichiga kuitawo zvimwe zvinoitwawo nevamwe vakadzi vachitawo maprojects vachidii ndozvandii ndakatarisawo kwavari kugara nemurume wenyu muchipiwawo mazuva enyu akakodzera ndanzwa kuti anyaya yemusango iwe mudhara iweyo unoona nezvatengetava hatitunge munhu nezvaanoita totunga munhu nezvataurwa andizvozve panguva ine zvaanoita zozooneka mune zvataurwa andizvozve saka izvi zvinoratidza kuti zvisina kunaka namuda mukadzi wenyu ndamugadzisa nemudzimai wenyu mudzoka musoro kudare musi wa 18 motudza maronga sei pamusoro yechangamiri vaviri ava vari kutaura nyaya yakasiyana semanzwisisiro anoita nyaya ava amai ava vari kuti murume wangu ava baba ava vari kuti girlfriend nyaya iyi yakaita sei yakasiyana saka apa baba ava vari kutrita amai ava sechi girlfriend aiorwe igelchi asi sapoti ari kuita sei naivo amai ava 7 years here amai muchiitirwa musango izvozvo zvobva zvaita saini yekuti igelchi uyezve ndosaka vati vanozikana kuba havana kuzviti mukwasha vati vanozikana nokuti havana chavakaita sei chavakabvisa saka pandiri kuona panenge paane kachitsotsi handiziva kuti kanaani pauviri hwenyu ndokarudonzi rubude muno pachena imi mamai pamukadanana baba makabvumirana kuita girlfriend yababa asi mirai nokuti makore azoenda sei manje azowana maakuda kuchiita mudzimai wababa zvino ava baba ava pamwe vane merejiwo dziri kumba kwani kwavo dzisingavabvumiri kuti vasvike pakuita sei pakuroora ndosaka muri kuona pari kuramba pachitenderwa asi girlfriend yavo baba vanoita sezvavo vanoida girlfriend ndo pandiri kuona chakamira makamboita vane rambe nababa munoda kuvaitira moda kuita imberi neamunhu
Adara. Zibacheni. Ini nazana, you are not prepared to do that. I'm not prepared to grow up now. This also. Ayo. I'm sorry. Wakachinja maitro wao. Wakachinja maitro wao. By the way, je unokanaka. Wakachinja maitro wao. Unotora. But is all right, but is because you are not makuwa mama nuchikisa. Sorry, Nyaya makuhara pachitenda munhama yako. Ngatichifungidzira baba kuti zvinhu zvichene. Ngavataure kuwani kuti gowa rakatendera mukadzira netsondirwadza ndere kuti zvakati. Uye mutemo wenyu tobva takokodzera amai yako kuti makuhwa vakaita ya 1 2 3 haiti. Isisu manje mutemo wedu wechivanhu chedu nemagariro muna muZimbabwe. Wakagara nemwana wamaridzi 3 weeks chete kana atori mudzimai wako. Saka baba tiri kuverenga kuti uyu mudzimai wavo for 7 years. Hapana chihure chiri kumbotaurika mukadzi wavo. Vanomutora nenguva yavanoda, vachimudzora nenguva yavanoda. Asiri mwana wavo, ari mwana wanhingi. Saka baba ava nokukura kwavo nezvavari atifanira kunesana navo muno. Uyezve futi vakuwasha varoora vari kuona vachivhitivhita kuti ndozvaitwa nababa zvinorasa unhu pachivanhu chedu. Ndandida kungobatsira mukuru wangu. Kana munhu ane unhu wakaipa uramba wamunamatira naye for 7 years. Konongotora unorara naye zvachinja here pamiri wake kuti unorara naye tomusiya. Iwe uita wake up iwe. Because pane apa ndikudwa yakakudwa pachena. Sometimes pambacho usamirire kumutswa. Muka wega nenguva. Saka ndiri kuti nguva ndiyo kuitisa. Muka wega nenguva. Andakuona chikubuda apa sisi. Mudabuda pachena nani? Kuti igirlfriend yako. Kuti murume wangu. Saka kuti nyaya ine kutonga nyaya yakaita katsitsiri. Saka mimi muri papo mukunzwa sei? Chii chenyu? Takupedzisa naye? Ndo panondipa kuti ndipendere zvakanaka. Muri kunzwa sei chii chenyu? Saka mimi muri kuenda kupi? 7 years. Hasina direction. Age yenyu apa ndokuudza kuti muti mwana mudizo kuti munoona anokutorai. Apa hapana project yokuti project hasamaisirwa. Uzati kurangizwa hembe iri pawindow chikozi tarisa price chakutengera. Tarisa ita kufita here ukaona ndazoenda noedza kandifita once ndichaona mangwana kuti chakutengera. Kasi kana vauye vakuda miri wako unovapa kuti mangwana. Ipapo paongorore sisi. Adhara havana rudaro. Vanoda miri wako. Dai zvaigona kudzurika achifamba nazvo ndo zvavaida chete. Nokuti munhu mukuru ndo zvavari kuda ndo zvavari kushuvira wewe nani. Unhu waunawo iwo akahude. Semusingaoni baba. Ane makuhwa kwako. Hamugoni kumuchinja. Atiroreva vanhu vane unhu hwedu tinoda isusu. Tinorora vanhu vane unhu hwakasiyana nesu. Vanhu ava munoda imi mwana wamai venyu kuti makakudzwa nemunhu mumwe chete ane unhu hwaaitarisira. Uyu akarerwa naashava ane unhu hwokumba kwake. Saka muroore muchinja vamushamana. Usawesera nguva. Baba vakutamba newe. That's my feeling. Kasi handigoni kuti ramba naye. Agora nem muito bom. Acho que eu vou fazer de mundo mais do que eu não só que eu como por isso grana eu muito bem. Só que tem ideia você chama de mais um bocadinho. Do que sabe. Diga que boa aqui. Antes de estar aí, de casa, de vamos para cima, de bola assim, como de outra de cair na camisa, assim. Terceiro isso tudo o que baba. Doce. Unazi. Doce. Chanda ongorora ameenda kuti pamwe nyange ni basa. Baba. Munonyenga nokutaura. Munoda kubiwa nokutaura kuti chakuitsechi muchinyema. Tikada kunotarisa muupenyu hwenyu zvamunenge muchitaura muchigoni.
asi munoziva manje kuti munhu ndikamutaura kuti ndakumutengera ipa ndakumutengera chakati achasununguka achandipa zvese zvandinoda imi chinyepa zvenyu nokuti ndatitaurei chimwe chete pane zvinhu pa 7 years zvamakaita nemudzimai chinobatika machishara kuratidza kuti hamuna kwamuri kuenda muri munhu anongoda kuona vanhu kuti vanhu vakamira vakadzi vakawanda munyika saka mune nhafu tapedza nesisi ndikatipa vakukura tibva renyaya pamusoro changamira nyaya yabatwa yafambwa nayo asi ndaikumbira sedare baba ava munhu watakalkuleta nini for 7 years nezera remwana wayo vachinyengedza baba vada kungosiva vakadaro baba pa 7 years baba wangu ane mudzimai wangu wainaye vachigara naye kuti vaisvika pamapanatezvara zvise zvaitika panatezvara vaiparticipate kuti angachi mukwasha pfuma yanga isina kuzozvaya asi anga atoe mukwasha pa 7 years baba ava vanofanira kuisa pfuma kumba kwamai munzo wangu manje uri mwanasikana ari kuona zvinhu izvi nhasi chikwa chabuda ari kuti chipedza nyaya ukuti unisisi amagara vaisire mombe nacho unonzi mukadzi ukozvirara nayo chichazva unoda naye ndizvo kana kwamunyepera munzeve usingamuitire paanoziva pamberi pedare tofana kugadzirisa andizvozvo ndiyo yatapaka justice yevanhu vasingagoni kutaura vasingaone vasingada kuonesa simukai muono saina baba mudzoke kupedzeneni unobhadhara nyika unoona makaya kudarika imimi ndinovatongi ini ndiri pano ndiri mutsvairo ini ndinovatongi bozanasoroji nanovatevedza umambo wedu kana ndakaona makagara apo kutonga ndiri mauthpiece yenyu ini ndinotonga saka ndabvunza kuti kunyengetedzai semutongi 6 months vaisire musi wa18 womwedzi uno moti akaparwa kudhara munhu akararwa naye kudhara munhu akwaakutaura ndangati fungidzira kuti vakuru ava zvandikuvaexiletea kuti ai ndimanasorojenaa kuti mambo nyaya idzi mudhara hadzina kumirewo kwauri kuenda tatokukarira chimoto kwauri kuenda kumbao chitoriko izvozvo saka rikati kupinze muchimoto sokuti uchitsvaga uchitsva ndokuti tita sei tiwirirana ndafungudza ndakuva mukana kuti wogadzirise unotaura zvinonakidza mambo ndozoti uri munhu mukuru so 18 ningawana ise so 18 mhosva iuye kune munhu akagadzirira unoona munhu asina sei hautaura zvakanaka ndosaka ndichirwadzo remashoko ako uri munhu mukuru stere tinozotishiva navadiki ndikukupa mukana kuti unobhadhara rinyi nemabhadhariro mombe yake imwe chete 350 pamombe unobhadhara sei mukuru wangu pamombe nhatu maprojects akamda kuita aya bhadharayo mari yacho ngaiuye kwemaprojects ndondowani chibhadharayo kana mamuna kuzopa dhete kuroora bhadharayo handichazivi kuti kakorema kubhadhara zvipi ndosaka ndanga ndati 3 months vapei 3 months mombe yegega 350 dzikubhadharwa dzesikawanda nokuti project yaroda kuita vanongova nemari iyoyo
Atenda mkuu wangu. Ini ndochera mombe dzangu. Ndiri ndotera mombe dzangu. Nokuti munhu nyama anotadza. Saka muri munhu wesilveri. Munhu nyama anotadza tera mombe dzangu. Endadara. Kana muda mwana wemombe dzavangofana nokuti atodzichaja. Saka kana muchida kutotaurira kumba kuti ndatone mukadzi wechipiri. Nokuti mombe tikutodzira. Saka iyewa musingada neunhu hwavo usingadi. Motomugadzirisa mukadzi wenyu. Anzani zviye? Phyllis. Gadziriswa nadedi. Mutore munoereko nemu. Shiri. Simbiroi. Endai zve simbiroi. Katopidza nemi. Torai murudzimai wenyu mende naye. Unochemera mutombo asi kuchena ni baba. Vanhu vakuru. For these and more stories, tune in to Zim News Bet TV with Robert Tafumani.